Hello guys, tokuchingamidza muchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. Muzori nhasi tine nyaya as usual handiti regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Tete makasimba here? Ndaiva nasahwira wangu My Love Joy. My Love Joy vainge vane mwana wavo ainzi Loveness. Aiva akaenzana newangu Makanaka. Ndingangoti usahwira hwangu naMy Love Joy hwakasimbiswa nevana vedu Makanaka naLoveness. Avo vakadzidza vese kuprimary vakaenda vese kusekondary. Taisangana kumaconsultation tigosanganawo patinenge tichiperekedza vana kutrip. Ndingangoti ushamwari hwevana wedu hwakasimbisa usahwira hwedu naMy Loveness. Vatete hapana chataivanzirana nasahwira vangu My Loveness. Taishaya zvese zveupenyu. Vana vedu Makanaka naLoveness vakapasa zvidzidzo zvavo zveA level vakaenda kuyunivhesiti vakanotanga upenyu. Vatete mukati meupenyu hwemunhu mune cycle unotarisirwa kuti munhu apfuure nepo, nokuti mwana anozvarwa oenda kuchikoro panosvika stage yokuti aite zvose izvi tinotarisa kuti atangewo mhuri yake. Vatete Loveness ndiye akatanga kuwana kufambidzana naye, wangu Makanaka asina. Ndakangoti tichazomuona kana nguva yasvika, asi ndakaona kuti hazvisi kuita. Asi Loveness mwana wasahwira wangu ainge awana zibhozida rainge rine mari, aitoda kumuroora. Chero hazvo My Love vaiva shamwari yangu, ndakabayika napamoyo. Godo rakatanga kundidzipa. Ndaiti ndikatasa progress yaitwa naLove, ndoona sekuti wangu mwana wekubereka Makanaka ainge adosara zvikuru. Ndakazogaya plan yekubvanyangura relationship yaLove nemukomana wake. Ndairamba kuti Love aroorwe before Maka. Love oroorwa Maka ogara. Saka ndakaruka zano mukati memusoro wangu ndikati ndaifanirwa kubvanyangura relationship yake. Semunhu aigara achisvika pamba paMy Love hazvina kundinetsa. Kungoba chipfeko chemukati chaLove chaiva pawaya. Ndakaita senge ndiri kungomema pamba. Apa ndagara ndainge ndisiri mweni. Ndikangotora chipfeko chemukati kwava kuvika. Ndakaenda nacho kun'anga kunogadzira vatete kuti relationship yainge anayo vavhiringane nemurume aida kumuroora. Vakatovhiringana zvekutadza kana kuzopinda musvitsa. Ndakazonzwa My Love wava kuti aida kufamba kuti aone kuti chainge chaba hembe mukati yaLove chii. Ndakavakurudzira kuti kutsvakana nezvakawanda kwaizoita kuti vavenge hama nevavakidzani. Kuda zvimwe pamwe Love ainge akangamwa paakariisa. Izvi vatete ndaitira kuvharidzira kuitira kuti vasazobata ini pavanofamba, uye ndaitira kuridzorera mumba maerera Love kuti n'anga ichinge yagadzira vatete. Ndakaenda kun'anga ndikati ndaisada kuti akuvare kwete, ndaingoda kuti relationship yake ipere. N'anga yakagadzira vatete ikati iyo Love aingofanirwa kupfeka hembe iyi, mishonga inobva yashanda. Kudzosera penti kuna kuninetsa zvakare nokuti ndaigara kusvika pamba apa. Saka ndakaona sahwira wangu achigeza ndikati ndaiva ndatsva nezuva. Ndichidaidzira regai ndimborara mbichana, kurara kwaniko. Ndaitira kuti ndiwane kudzosera penti raLove. Vatete sahwira vangu vakapedza kugeza, indatogadzira chikaranga nechikare, ende hapana kana chavakabofungira kana My Love vakangoti ndaivaitira rudo. Love nemurume waifambidzana naye ainzi Phineas vatete vakatozosvika pakupedzana. Ndakameka shuwa kuti Phineas paanenge akasurukirwa Makanaka anenge aripo. Hazvina kupedza nguva yakanyanya kureba Phineas aingofambidzana naMakanaka. Imwe mishonga yaibatsira zvakare kusunganidza Phineas naMaka, nekuti sekuru vaizenge vandiudza zvekuita. Pasina nguva ngani Maka akauya akabvisirwa naPhineas wacho aiva nemari. My Love vakamboda kubatikana sekuti pane kuti ivo vaomberwe nemukwasha, ndini ndainge ndava kuomberwa. Zuva raMaka rakafamba zvakanaka. Maka akanotanga upenyu hwake hunyowani nemurume wake, naLove vainge vasachawirani nekuti Love aiti Maka akabreaka sisters code, aisafanirwa kuroorwa naPhineas. Ndakamuti asatera zvemasingles aiva asiri mumarriage, uye kuti abve arega kutamba naye aizomukanganisira marriage yake. Gore rakati dhwa kupera, Maka ainge azvitakura. Ndaifarira kusvika kwemuzukuru wangu vatete kuti ndaizovawo gogo for the first time. Nhumbu yakati yava mu5 months vatete, Maka akaita miscarriage. Zvairwadza hazvo, asi takazvikamuchira tikati zvinowanikwa. Vatete Maka akaendeswa kuholiday kuVietnam naPhineas zvichinzi anyararidzike. Second pregnancy yakavapo, dumbu raitoonekwa, masikani akaitwa zvikanzi mwana aivepo uye aiva right mudumbu. Kuma-check up vatete Maka aenda, zvinzi zvose zviri kufamba zvakanaka. Ainge atsvakirwa helper.
taizama kuda kuavoida zvakaitika panhumbu yekutanga, sekuti taisaziva geje kuti chainge chaitika kunhumbu yake yekutanga ibve chii. Iniwo ndainge ndingogara ndiri pamba pake ndichimeka shuwa kuti adya here kana kuti hana stress. Vatete, saka ndakakatyamadzwa nazvo Maka wandifonera achibongomeramera ari kwadokta. Dokta pakunoteerera mwana vakati vaisanzwa heartbeat, saka Maka akanzi aitwe scan. Tete maresults escan akauya nenhau yakashata. Akati dumbu manga musina mwana, anga agara asimo. Hanzi inonzi phantom pregnancy here, yekuti unoita senge une nhumbu, dumbu rigotokura asi musina chinhu. Vatete, kutaura kwemadokta apikiswe, akadzidzira basa ravo, asi ini chandaitadza kunzwa ndechekuti mascan ainge aona mwana mudumbu, ainge anzwa mwana mudumbu, saka mwana ainge aenda kupi. Ndakatanga kuona kuti pane chainge chisina kumira mushe panhumbu dzaMaka. Phineas murume waMaka aisamboratidza kubatikana, aingoti don't worry my wife, tozama futi. Sekufambira kwandainge ndaita Maka aroorwa naPhineas, ikozve zvakare kuzofamba kwandakaita kuti ndibate, kuti ndione chaipedza vazukuru vangu, ndibate chaindidlira vazukuru mudumbu. Vatete, ndakati regai ndichinje kwekufambira ndimboenda kumaprofita. Ndichingonogwadama kudai, mweya wakarira ukati, amai, makachekeresa mwana wenyu imimi. Akatanga kutaura kuti wandaiti mukwasha aitove airengi kunyika yaSatani, ainge auya kuzotsvaka ropa. Vatete, manje apa Maka ainge ava kumudhonetera nekumuzvarira. Kuramba Maka achizvara ndiko kuramba achikwiridzirwa chinzvimbo kukingdom. Vatete, ndakatadza kunzwisisa zvaitaura. In fact, ndairamba kuda kuzvigamuchira, pfungwa dzangu dzairamba zvamuchose. Mukwasha wangu Mbinga nekunyarara kwainge akaita, nekupeteka kwainge akaita, ingawane vairatidza kuwirirana naMaka. Zvekuva musatanist zvainge zvabvepi. Vatete, Phineas ainge asingaratidziki semusatanist, aiva nechiso chakapfava chakanyorova. Ndakatadza kuzvitenda ndikati ndaizofamba zvakare ndaida kubatwa chokwadi saThomas. Ndakaendazve pamwe vakanditi hapana chavaizotaura neni kana ndisina kuuya nemwanasikana wangu. Takatora Maka tikaendazve, umwe muprofita akataura zvimwe chetezvo. Vatete, muprofita akati kana Maka akasazvara zvakare ndiye aizoitwa sacrifice, nokuti ainge apinda musangano paakaroorwa naPhineas. Vana vake vaitorwa richiropa vanoitwa sacrifice kukingdom. Vatete, muprofita akatipa munamato akati tainge tonobvongodza mwena wemago, saka taifanira kusimba pakunamata toga. Tichisvika kumba takawana Phineas akatsamwa. Kubva Phineas achitanga kuroora mwana wangu, ndainge ndisati ndambomuona akagumbuka saizvozvo, waingopopota achirasa maoko. Nezvaitaurwa hapana aizvinzwa. Ndakazoti ndavata, ndipo pakatanga hondo yose. Ndairota ina Maka tichidzinganiswa, tichinowira muzigomba rakadzika rakasviba kuti zvi, hauoni kwari kubva kana kwari kuenda, rainge risingagumi. Ndakarwisa kuhope ikoko zvekuti ndakazomuka ndichidikitira. Musi wePhineas haana kuvata pamba. Ndakazonzwa Maka achidaidzira kuhope kuti mhai ndofa, mhai ndofa. Ndakanomutsa. Vatete, wakataura hope exactly dzandainge ndasangana nadzo. Vatete, takaona kuti painge paipa tairwiswa zvechokwadi. Tainge togofa nyoka yainge yakazvigarira hayo mumwena. Maka akabva tainge asachadi nezvaPhineas, nokuti aiti ari kuona Phineas achiuya ari hafu nyoka hafu munhu, une hondo kumasure kwake yaimutevera. Vatete, ndakada kumbobatikana kuti zvino nyika ichati kudii, asi ndakaona kuti bheta mwana asekwa ari mupenyu than kuraramira vanhu. Maka akasiya upfumi, akasiya mota, wakafuratira kuzogara mu4 rooms dzaakakurira. Vatete, akadzoka kuva musingle again. Aiwa, nyika yakamboseka. Takaramba takamboshinga pakunamata, tichitsanya nekunamata, kudzimara takunda hondo iyi. Vatete, ndakakanganisira mwana wangu, ndakamupinza mumadhaka ndoga nekuda kwecompetition, nekuda kwegodo, nekuda kwekuramba kusarira. Ndikakudzai kuti Lavhu akatozoroorwa napasta, akaita kugara muupfu chaiko. Murume wake atori nemukurumbira munyika ino. Ndinoziva ndakakanganisa muupenyu hwemwana wangu, ndakanganisa ukama hwangu nasawira wangu mai Lavhu, ndakakanganisa ushamwari hwemwana wangu neshamwari yake. Ndaimuti asatamba nemasingo, iye ndiye vasingo manje. Zvemereji akati haachadi kuzvinzwa, akashungurudzika zvakanyanya mukati memereji yake. Baba vake vanondiblema kuti ndakapinza mwana muna taisireva. Ndine mai rudzii vasingadi kuti mwana wavo awane rugare. Ndikatarisa Maka, moyo wangu unonzwa kurwadza chose kuti dai ndakazvidzora, dai ndakamirira nguva, dai ndisina kuita godo. Vatete, ndiwo hwava upenyu hwangu hwekungodemba zuva nezuva. Mulife muna mamai akatsveruka fana. Why
why getting involved munyaya dzevana? Why? Mudomanya kutoti it's all about everything. Mukada kutasaba. It's a selfish decision. Kuti reka titodai. Uchipusha iwe uchizvipusha kuti mwana wangu agorogwa nembinga. Mune mazvoona kupi zvezvema boyfriends evana. Kuri vanhu vakaita sei vana mai? Kuna ana mai vakaganga panzapo, tozova vana mai vanonyengera vana kubvisa nhumbu. Tozova vana mai vanoona kudai streetwise. Muri streetwise vana mai madzimai. Muzvirege zvinhu zvakadai. Handiti? Alright. Ndainge ndine 14 years pakashaya vabereki vangu netsaona yemumugwagwa. Vose vakafira passport. Vatete Julie ndivo vakanditora vakatanga kundichengeta tigara kubackyard kweshabhini ravaitengesa doro zvisiri pamutemo. Vanhu vemuraini vaifunga kuti ndine laki rekuwana anondichengeta, asi havaiziva mahora aiitika behind closed doors. Vatete ndakatanga zvangu ndichinhonga mabhodhoro nekusuka ndiro. Vanhu vaindichiva kuti ndine good love, asi sina kuzikanwa nevanhu ndechekuti Shabhini haingori nzvimbo ine doro nemusic iri pamusoro. Inzvimbo yekuti varume vanouya kuzokangamwa nezvevakadzi vavo pamwe nematambudziko avo. Ndairara vatete pakametress kuseri kwemakreti edoro. Asi pandakatanga kububudza, varume vaiuya kuShabhini vakatanga kunditarisa nenzira isina kunaka. Vatete ndaichema, asi tete Julie vakanditi painge pasina chekuchema, ndiwo mararamiro uyezve maitiro ataizoita mari. Wese aida kuti experiment vatete waiuya kwandiri. Ndainochemera mutoilet. Ndakazobva kwavatete vangu ndati Sam ndichinotsvaka basa kuguta guru reHarare. Ndainge ndaneta nekushanda muShabhini. Ndainge ndaneta nekubatwa zviri inappropriate nezvidhakwa. Chikoro chero hazvo ndaiva shasha handina kuchipedza nemhaka yekuti tete Julie vakakoshesa kuti nditengese doro nekubika sadza pane kuti ndiite zvechikoro. Ndakatsvakirwa basa romumba vatete ndikawana kuBorodale. Taiva vasikana vebasa vaviri, nani umwe chete aita basa rekuchengeta vana. Nani wandakawana aripo waive nekakuzvinzwa kaya kemunhu akarisa pabasa. Ini naNyari tisu taive vatsva pabasa iri. Vatete ndakabva ndangosvika ndichiwirirana naNyari, ndiye ainge akasununguka. Memelo boss vedu vaisava nebasa netuzhinji chavaida kuti basa ravo riitwe nemazvo. naNyari taimuka usiku vanhu vachiri vakarara tobata basa sebasa. Panozomuka vanhu tinenge tasarwa nezvishoma kwava kupedzisa. Saka memelo pavanozobuda kuenda kumabhotiki vatete tinenge tasarwa nebasa shoma kana tapedza kwava kuswera tiripo pawifi yavo yemahara isingaperi zvakare. Vatete mukutsvaka basa Nyari akabva ati aingawana lingi remunhu aiendesa vanhu kuDubai. Ndainge ndisingadi hangu kuenda kuDubai sekuti mari dzemaagent fees nezvimwe zvaidiwa ndaisazozvikwanisa. Saka zvekuzoti mari dzendege, mari dzemavhiza nezvimwe zvaidiwa zvaizondiremera. Nyari akati agent wainge awana kuZimbabwe aiva naagent waishandidzana naye kuDubai aitowa paground. Saka basa raBrian agent yaive kuZimbabwe raive basa rekutsvaka vanhu imomuno muZimbabwe ovalinka naagent aiva kuDubai paground. Kana uchingowana basa agent ari kuDubai otanga kugadzira paperwork, kana basa rawanikwa osumuka oenda. Ndakaona zviri nani nekuti taisabudisa mari yedu muhomwe. Ko taigozivei kuti yaiva trap. Takanzi tisende mapicture edu, passport size photo pamwe chete nefull photo. Ko taigozivei kuti full size yaiva nhau yekuti aida kuona kuti hatisi kurarama nehurema here kana ava kuzotitengesa kune varume vane mari agoita profit. Vatete musi wekunotora mafoto ndakakwesha zvekurevesa. Ndakapfeka sheti yangu chena yandainge ndanyorera mubhero nesiketi yeblack inge yakachiswa zvemhando yepamusoro. Madam Melo akangofunga kuti kuda vanhu vangofungawo kuita photoshoot. Izvo kana taitotsvaka rimwe basa tiri pamba pavo. Kwete kuti memelo tine zvataivashora, kwete vaidova munhu aiva kanaka, asi takaona kuti tikaenda kuDubai taizokurumidza tapfuma. Agent wekuDubai ainzi Akim akatisendera mapicture evasikana vaishanda kudzimba dzakanaka, dzimba dzevapfumi. Akati ndiro raizova basa redu. Saka mastori ekuDubai emahora atainzwa zvainge zvisingafaniri kutishungurudza. Hakim akati titumire makopi emapassport edu. Pasina nguva vatete tainge tawana basa tototanga kuitirwa mapepa ini naNyari. Zuva rekuti tiende rakakwana takaoneka boss Melo vatete vakati taifanirwa kungwarira human trafficking. Asi isu takatora zvitanda tikaisa munzeve taitoti boss Melo
vari kutiitira utsinye. Handiti tainge taona vamwe vashandi vechitema vainge vakatopfeka mauniform ehomemade kuratidza kuti vanoshanda. Hatina kuziva kuti mapikicha aya aiva mubikirwa. Takakwira ndege tikasvika. Hakimu akatimirira paairport ini naNyari. Vatete takaona mabuilding akareba kusvika kudenga uko, mabuilding egirazi roga roga, marodhi akachena asina kana bepa reswiti zvaro, asina kana pothole. Nzira yese tichienda naHakimu ndainge ndakangorebesa huro setwiza tichishamisika nezvandaiona. Ndaiva muparadiso, nyika yakanaka, muKenani, nyika inoyerera uchi nemukaka. Pane kuti tiende kubasa, Hakimu akatitora akatiendesa kune imwe nzvimbo yataigara. Kwainge kune vasikana vechirudzi rwechitema, kwaiva nevasikana vekuZambia, Uganda, Mozambique. Taingotarisana vatete. Ndakatora Nyari pasaidi ndikamubvunza kuti kubasa taizoenda rini. Akati timire, Hakimu aiziva zvaaita. Vhiki ba tiri pamba, Hakimu ndiye aiva nechikafu, asi nenhau yekuti tainge takawanda taingodya zvekuti tirarame, kwete kuti tigute. Mapasipoti edu ainge atorwa manje, Hakimu achiti ari kuachengeta. Ini naNyari taizenge towirirana vatete nomumwe musikana aibva kuZambia ainzi Tikondwe. Hakimu akadzoka umwe musi akati tigeze zvekurevesa, tainge takokwa kupati tese zvedu, hapana aisara. At least tombobudawo mumba mainge maakubhuwa, tombonoonawo Dubai yacho. Vatete Hakimu akati anenge aripo, saka tisambotya kana chinhu. Yakauya mota yakareba yaiva neutefe-tefe, kwakutitora tose taive tiri 9. Takasvika pamba pemunhu airatidza kuti ane mari. Gonhi rikasvikovhugwa. Uchingopinda mumba mainwirira chirungu choga choga. Unoona chero nefenicha ivemo kuti pakabuda mari refu apa. Tainge takokwa kupati yaiva nemaArabhu. Uchiona vatete madhirezi avo avanopfeka nemunhuwi wepefumu yaibudamo wega, waingonzwa kuti apa paita zvekeshi yakasviba. Chikafu chakaunzwa tete, yakaita food kirimi. Kwanditi Hakimu aingotipa chikafu chekuti tirarame, kwete kuti tisimbe. Tumakweki twedhizeti ndakaisa mubhegi kuita mupako wemberi. MaArabhu, varume ava havana chavaimbotaura, ko zvaigozikanwa nani kuti tiri pashow. Vari kutotitenga tisingazivi, isu tichifunga kuti ipati. Vatete pati yakapera tikadzokera kumba. Ndihwo hwakava upenyu hwedu hwemapati, kuzoona umwe musi takokwa zvakare kupati, izvo takokwa kusex party tichitaizochinjanisiwa. Tikondwe shamwari yedu yekuZambia iya yakarambira mumwe muArabhu vatete, akangotorwa akaendwa naye pabhalkoni yepenthouse. Penthouse yaiva ku26th floor, building raienda mudenga. Akangotorwa vatete kwava kukandwa pasi kunosvika kuground floor. Tikonde akasvika akarovera nemusoro, ndiye kutsakatika. MaArabhu akangoti accident, asi isu hedu takaziva kuti hapana tsaona. Taidzidziswa lesson, ukaramba unofa. Kwakaitwa mainvestigation zvikanzi accident. Isu vasikana maAfrican taiziva kuti haisi accident, asi zvaisataurika. MaArabhu aida kutidzidzisa lesson, kana ukasateerera unofa, ende hapana anokutsvaka. Rest in peace Tikondwe. Takadzokera kumba, asi mukuitwa masex slaves vatete, hapana kana chataiwana. Mari yaipiwa Hakimu, ndiye aibhadharwa, achiti ndiye aiva atiunza kuno, so airecover maexpenses ake. Hautizi zvakare, handiti pasipoti dzedu ndiye ainge anadzo. Munhu mutema achiitira umwe mutema utsinye. Ndiwo hwakava upenyu hwedu. Wani wedu kaita siki, tese taiita siki. Zviya zvekunzi siki yeblue vatete hadzisingani. Siki yeblue iripo. Chipambi chandainge ndatiza kuShabini yatete Julie chaive chanditevera zvakare kuDubai. Ave mapati asi ari masex parties. Vatete kushandiswa nevarume vari different, muviri unopedzisira worwadzwa. Ndaiitwa zvinorwadza. Kushandiswa nevarume vari different, muviri unopedzisira worwadzwa. Ndaiitwa zvinorwadza nekunobuda tsvina uku, zvekuti tsvina yaiti kana yava kubuda ndaisazvinzwa, yaiyerera nemakumbo, tsinga dzainge dzatamba. Ndakazoenda kuchipatara ndaita cauliflower yesiki. Zasi yangu yakavhurika, saka aitya kuti ndikafa ndiri maoko ake. Nyaya dzaizoitwa investigation. Vatete ndakaiswa pamaantibiotics mwedzi wose ndirimo muchipatara. Pasipoti yangu ndakaona yakandwa pamubhedha.
Ndakazokontakta umwe socialite, handikwanisi kumudana nezita vatete, ndiye akaita GoFundMe on my behalf. Ndiwo mawiro andakaita kumusha. Mwoyo wangu unorwadzirwa Nyari. Ini ndakararama vatete. Ko Nyari uripi? Handina nzira dzekumukontakta nadzo. Hakimai make sure kuti hatina mafoni. Kuti ndikontakte socialite, ndakatokumbira foni yeumwewo aibva kuMalawi ainge ari muchipatara. Ndine nguva dzandinoona rima. Ndine nguva dzandinonzwa munhuwi wevarume vaitibata chibharo. Ndine nguva dzandinoita chiveve chemarwadzo emwoyo. Marwadzo enyama akapera, asi emwoyo hafi akapera. Upenyu hwangu huchazovei? Ndakasikirwa kuita chifeve here? Kushandiswa nevarume kubva ndiri mwana kusvika izvezvi ndava munhu mukuru. Ndombodemba kuti dei vabereki vangu vari vapenyu. Upenyu hwangu hungadai hwakaenda neimwe nzira. Vatete, ndakaenda kuDubai ndikadzoka ndisina mari. Ndinoitwa rombe kunzi ndakadzoka ndisina kana chandinacho. Havasi kuziva kuti takabuda nepakaoma. Hama we, musafurirwe kunzi Dubai kune mabasa. Handisi kuti hakuna, asi itai tsvakurudzo dzako usati wawira muna taisireva. Ini ndakabuda nepakaoma, ndakapinda nepakaoma. Ndakasangana naPeter makore maviri apfuura. Peter haana kumbobvira andivanzira kuti aiva married, asi aiti mukadzi wake is as good as dead. Ainge achirwara, hapana chaainge achakwanisa kuzviitira. Ndakazviramba nekuti mastatements aya ndizvo zvinongotaura nemunhu kana ane zvaari kuda kubva kwauri. Vatete, akanditi zvechokwadi mudzimai wake airwara. Mudzimai wake ainge atomupa blessing yekuti kana achida kutsvaka umwe wekufambidzana naye aive akasununguka. Ndakazviramba kuti tana ndikati hazviko. Akanditi kana ndakasununguka taizotsvaka zuva rekunoona mudzimai wake kuti ndibate chokwadi. Ndakazobvuma kufambidzana naPeter, asi tisati taenda kure ndakadhimanda kunoona mudzimai wake waiti airwara. Takaenda tikanoona mudzimai wake wairwara. Zvechokwadiwo vatete, mudzimai wake airwara, ainge akatoondoroka. Ndakatombofunga kuti chirwere chenyika chiri kunetsa ichi, asi kwete, matesti ose ainge aitwa akauya ari negative. Saka mudzimai uyu ainzweiko? Ndakatanga kufambidzana naPeter with the blessing yaSheila. Aitoti akati gare gare ofona, achibvunza kuti ari sei murume wedu, gare gare ofona. Thanks for making our men happy. Vatete, mari ndaita kuposherwa. Peter ainge anditi kana zvaibvira aizoda kuti timitire mwana. That child will be well taken care of. Paive pasina kana chekutya. Ko chinonetsa pakuita nhumbu chii? Ndakapona mwana wangu akapiwa zita rekuti Zain. Aiva mwana aidikanwa, kwete zvekutamba. After 6 months, ndakangotanga kunzwa muviri wangu kurukutika. Kuti ubate panonzi panorwadza, hapana paiva nani. Waingonzwa kuti ndinorwara. Ndakaenda kumavarious labs vachizama kuona ndainzwei, asi hapana chakaoneka. Health yangu yakatanga kudeteriorata. Pa3 months vatete ndaiita senge ndarwara makore 5. Ndaitotadza chero kubata mwana vatete. Zvadaro ndakatsvakirwa helper sekuti ndainge ndotogara ndichingorwara. Mumba mangu maita kunge pharmacy nedifferent types mapiritsi, asi ainge asingachinji chinhu. Mwana wangu Zain akapedzisira atorwa nababa vake namaiguru nekuti ndainge ndisachagoni kana kudi. Asi mahora azoitika vatete ndekuti Sheila akazotanga kupora miraculously, asi ini ndini ndakange ndatora chirwere chainzwa. Ndakashaya kuti zvairevei kuchinjana kurwara. Peter ainge ane mari, asi mari yake yaive yakachena here? Chaindinetsa kunzwisisa kuti Sheila naPeter vaizivana panyaya dzekuromba here, uye ini ndaipinda papi? Ndakafonera mai vangu nyakutumbura vatete, ndikavaudza kuti ndainge ndarwara. Mai vakauya vakandiona vakanditi ko ndaive ndakanyarirei urwere huchikomba kudai. Mai vangu vakati urwere hwangu hwainge hune hushereketwa mukati, so ndaifanira kuti tifambe tinzwe kuti chii chanetsa. Takafamba zvedi, ndikaudzwa kuti Peter ainge asingandidi. Peter ainge ane mari zvake vatete, ainge andiita chipiriso. Sheila ndiye aive aitwa sacrifice, asi vakazotaurirana murume nemukadzi kuti paida kuti paitwe transfer yeurwere. Saka vainge vawana ini ndaida mari. Saka ndaive ndiri easy kupa sexually transmitted urombo. Vatete ndiri kutambudzika, urwere huri kukomba zuva nezuva. Handizivi kuti gore rino rinopera ndiri mupenyu here. Ndakairasa pakuda mari. Ndekupi kwamakamboona main wife anobvuma kuti murume wake ave neside chick vatete?
vachitozivana. Ndiri worried nemwanakomana wangu Zain. Ndava kutofunga kuti havana kumbobvira vamuda, asi vakamutora kuti vamushandise. Vatete ndigodii? Ndikati ndipei mwana wangu, vari kuramba. Vava kuti ndini ndakaita baby dumping, saka mhosva inosara yava yangu. Urwere ndiri kugamuchira. Ko mwana wangu ari kupinda papi pamadhiri avo akadhakwa. Kana pane vemutemo vari pano, betserai mweya waMwari. Murume uyu ane mari dzake, he can afford best lawyers. Ko indosivei? Ndagara ndiri kufa. Ngaachingondipawo mukana nemwana wangu chete. Is that too much to ask for? Alright, nyaya yatichaverenga iyi iri kubva panyaya paaudio yemusikana. You remember audio yemusikana aitaura kuti aibatwa chibharo naElda vekuSabata, vanopinda Sabata, vanga vari Elda vanopinda kumabody meeting. Nhasi tauya nefollow up inyaya yakanyogwa. Ndakadoisa pasaidi ndakakangama kuiverenga. Vakasimbere vatete, nyaya matanga nemaElda iye kuSabata yakangoma zvayo. Handisi kuita attack church, no, asi ndiri kuda kufumura humwe hunhu hwevamwe baba vatori nechinzvimbo muchechi uye vanotungamira mayouth. Asi regai nditi baba ava vapedza vana vesangano. The way yavanorespectwa pachechi, haungambofungiri kuti hunhu hwavo hwakafonyoka kudaro. Endi vabereki vatozivi kuti pane zvivi zviri kuitika right under their noses. Ndakasangana neevilness iyi through mukomana wandaifambidzana naye ainzi Elvis. NaElvis takasangana kuyouth camp. Tapinda masangano akasiyana. So patakasangana kuyouth camp, rudo rwakazopfumbira. Vabereki vedu vakafara kuti tainge tangowanana vechechi imwe cheche. Nokudaro taizonzwisana sezvo tainge tagara tichinamata muchitendero chimwe chete. Ndakaenda kumba kwana Elvis tikanotanga upenyu hutsva. Vatete, asi pakafamba Satan. NaElvis hatina kuzonyayogara tese kwenguva yakareba. Elvis akaita tsaona nemotikari akafira passport. Zvichira kuti mumba mana Elvis manga mangosara tete LC aiva hanzvadzi yaElvis. Elvis akashaya tisati tava nemwana. Taiti regai titange taita enjoy married life tisati tatanga zvevana. Handizivi kuti vatezvara vangu vakandishandisira mushonga werudzii, asi ndoziva kuti mushonga chete because vaiti vari kutsvaka mwana mukomana. Sezvo Elvis ainge afa asati asiya mbeu panyika, raiva basa ravo rekumeka sure kuti lineage yavo haizoparara. After zvaitika, I felt disgusted with myself, disgusted with him zvakare. Ndaiva mwana wavo after all. Ndakamboti ndiudze mudzimai wavo, ndikaona kuti ndainge ndisingadi rufu maoko angu vatete, nekuti mama vaiva murwere, vaimwa mapiritsi eBP plus vainge vane mild stroke. Saka ndakati regai ndinyarare. Asi mafungiro angu ndinoona sekuti mama vaiziva something, nokuti vaingoti kana baba wakunetsa undiudze. Zvinova zvakandishamisa kuti kunetsa rudzo hai kwavaireva. Ndakanzi ndaifanira kugara gore ndiripo pamba ndichichema murume wangu. Vatete, ndigere pamba apa ndakatanga kurira nomwe musikana aiva muyouth. Angotanga achiti ndoda kuudzai nyaya yangu, hamuzonditengesere. Ndikati kwete, avimba neni. Akandiudza vatete kuti baba nemuwithheld vainge vazvimanikidzira pari pavakaenda kumusangano last year. Ende matauro aiita vatete zvinenge zvainzi hakusi kwekutanga. Kune maunderage avakambombunyikidze kumashure uko. Vatete, kuti uchataura kuti neniwo ndainge ndatambwa kaki natezvara zvainge zvisingatauriki. So ndakati iyi nyaya yangu yandichapinda nayo muguva. Asi chinondirwadza ndechekuti ko vamwe vari kukanganiswa nababa ava zvigova chazovei kana chiri chirwere chichatenderera chechi yose. Vatete, baba ava ndilecturer pane imwe university muno muZimbabwe. Ndofunga kuri kuitwa zvinogara zvakadaro college uko. Vatete, handizivi kuti nyaya iyi yava ne3 years yaitika. Handizivi kuti ndikanovhura kesi yechibharo zvinoita here, nokuti handirangariri ndichibvuma kusangana nababa ava pabonde. Asizve ndiri pashinyasi kuti nyika inozoona sechibharo here o inozoona sekuti takatenderana. I have to do something, sekuti ndinoziva kuti handisi ndoga victim. Nyaya dzacho dzikaputika dzichakaroita sedzapapa. Asi zvinonetsa manje ndezvekuti ndakamboda kuripota kuvakuru vavo nyaya yacho ikatsikatsikwa. Manje handizivi kuti ndinobudirira here. Handisi kuataka chechi nekuti neniwo nditoriwo muSabata, asi ndinoda kuita expose hununzva tunzva huri kuitika muchechi. Ndakazobva hangu pamba pana tezvara. Ndakadzokera kumba kwedu. Ndiri kuzama kuda kunhonga mapisi upenyu nditange patsva.
kana makasununguka ndinokupai Star Queen Books. Asi vabereki ngativhurei maziso when it comes to nyaya dzevana vedu, zvinhu zvakashata zviri kuitika vatete pese pese, and church haisi spared. Pane macomments ataura paanga atinyora munyore ati kwai ndakahla kuti vanhu vanozoti kudii, vanhu vanozoti warepewa naTezvara. You guys, whenever if kana kuri kuti wabatwa chibharo, zvimwe zvese zvekuti vanhu vanofungei, it's not important. The most important person is you. Zvidzidzei izvozvo. Let's learn to put us first. Ndozohla mai vangu vachazoti kudii, chechi ichazoti kudii. Let's learn to speak out. We want to build a generation of people who speak out. You guys again bokudzai. I think isusu generation yedu isusu we were raised nemaparents aibvawo kuhondo. Handiti vanhu vaibvawo kuhondo vane a way of thinking. Vainzi nyararai, musataura, unonzi mutengesi, unogugwa muromo. Saka takangodzidza kunzi chi nyararai. But this generation manje yevana vedu ndokuudzai. Ndokuudzai. Hamusati mambona zvakadaro. Vanotokuudza kuti haiwo wauiti. The other day mwana wangu akati handisinoenda kuchikoro because pane zvaitika kuchikoro, ticha vadai. Ndikati hai, handei kuchikoro, tonobvunza kuti ticha vazviita here. Tobva tasvika taburuka mota takwenda, ndikabva ndati ndivabvunze here ticha, akati vabvunzei. Tobva tasvika tikamira. Ndikati ticha kwai makadai. Ticha vakati I was just being firm chakati. Iyi generation iyi ndotoona kuti ndozvitoriwa all human beings vasina kurezwa nema-ex-combatants. Ndozvavanotoita, vanotomira vototi iwe handikufaririwe. Saka kana kuri kuno South Africa vanozviita. I remember first time pandanga ku South Africa I was shocked neculture yacho. Like it was a culture shock. Ekuti munhu andosvika awona wena. Angufoni, nyakuzowanda wena. Face to face. My situations aiwa zvezvozoita here. Musadaro kana chinyararai. Saka I'm saying kana warepewa, the most important person is you. Mumachechi umu muri kuitirwa zvidavado. Dzidzai, learn to speak out. Handiti? But rangu ratiperi. I don't know if I'm gonna get this one. Hi auntie, hi auntie, how are you? I just want to thank you so much for your platform. It's really helping so many people. You may not even realize the impact you are making in people's lives. Personally, I don't really have friends or anyone I can open up to. So I truly thank God for your platform because it gives me a safe space to pour out my heart. It is really helping me and many others. Today I want to share my story about my sister. This is not about me, but about her. My sister and I grew up with a single mother. Life was not easy for us. When we were young, my mother used to say very hurtful things about my sister. She would say my sister had an evil heart or that she was a witch. When my mother got sick years ago, she would say she saw my sister in her dreams trying to harm her. As children, this put fear in our hearts. I was scared of my own sister because of the things my mother would say. Even though I loved them both, there was always tension in our home. If my sister and I laughed together, my mom would think we were talking about her. She often believed people were against her. Even when they were not, it created a lot of confusion and pain in our family. When my sister was still young, she started working and chose to stay away from home. My mother would say she didn't love us, but I think she just wanted peace. Later, when we were trying to fix our documents, my mother asked us to give all our savings to my sister so she could travel first. We trusted her and supported her. While she was away, my sister started a relationship with our mom's cousin, someone we grew up calling uncle. In our culture, that is considered wrong and a taboo. When the family found out, it caused a lot of pain and division. My mother was deeply hurt and spoke very harsh words over my sister, even after saying she would never find peace. After my sister entered that marriage, her life became very difficult. She was beaten, cheated on, and constantly unhappy. She later said we cursed her and destroyed her marriage, but we never wished bad for her. We were only hurt and disappointed by her decision. Over time, the relationship destroyed not only her peace, but also our extended family. There is still division and no unity until today. Auntie,
I'm sharing this because I'm confused and heartbroken. I don't know if what happened to my sister is because of cases spoken over her, because of her choices, or just life circumstances. I just feel sad seeing how everything turned out and how our family is still broken. As time went on, our family became completely broken. Until today, we do not talk to each other. There is no unity anymore. My sister's marriage continued to be very painful. Her husband will leave her, stay with other women, and even have children outside the marriage. It was very humiliating for her, who could see that she was suffering, but she could not openly share her pain because she knew the family was still angry about how the relationship started. From our home country to the foreign country we now live, many family members do not want anything to do with her because of what happened. The rejection is very strong. At the same time, my sister also has a very harsh way of speaking, just like my mother. Instead of acknowledging her mistake, she often says people hate her for no reason and that no one cares about her. She does not admit that her choices hurt many people. The relationship between my mother and my sister is completely broken. Since we were young until today, they've accused each other of being witches. This is deep hatred between them. They cannot talk, they cannot visit each other, they cannot even exchange gifts. It's like they are strangers, not mother and daughter. Even my sister-in-laws openly reject her. They tell her in her face that they hate her and that she will continue to suffer because of what she did. Her husband also blames her, saying she agreed to the marriage even though they are related. Instead of protecting her, he shifts the blame onto her. Now I'm worried about my sister's mental and emotional state. She's always suspicious. If someone smells, she thinks they're planning something against her. If people talk, she thinks they're talking about her. It reminds me of how my mother used to think. I once suggested that she goes for therapy because this pain and trauma will affect her and her children in the future. But I don't know if she will ever agree. Auntie, this situation breaks my heart. I don't know how to fix it. I feel stuck between my mother and my sister. I love them both, but there's so much hatred and pain between them. I don't know if there will ever be peace in our family again. This is complicated, alright. Saka nyaya iripo ndeyekuti sekunzwa kwamaita haidhi anyora nyaya iyi on behalf of her sister. Vari kuti ivo vakakura vachitambudzwa. Ndaona sekuti pane problem ndepekuti mama from the word go vakagara vavenga mwana uyu kubva kwekutanga, vakadzvara ruvengo, vakakura vachimuti uri muroyi. Kubva ari mudiki akakura achingonzi uri muroyi. Saka iye zvino akuti kuna mai vake, imi muri muroyi, mai vachona vachiti uri muroyi. Mai vakadzvara mhodzi dzeruvengo mukati memwana. Mwana akasvika pakuzonodorwa nauncle. Aroorwa nauncle, everyone blames her in the family kuti wakaroorwa chii nehama. Even ivo uncle vanondotaura kuti wakabvumirei kuroorwa neni. Dzimwe mhuri dziri complicated. Saka apa pakaoma apa. Ende unoshaura kuti woita sei kuti nyaya igadziridzike. Tofanira kudzokera kumasure kugarisa mama nasister pasi. Mutanga kutaura kuti imimi, what is your problem? Because mama, iwe as a parent, you are not supposed to say all those bad words kumwana wako. Ndoziva kuti vana mai ndogara ndichingozvitaura kuti vana mai tinotaurisa asi Mwari ngatibetsere. Kuti ukashanya mudzimba dzevanhu ukaona vanhu vane zvinhu zvaukumbira kupiwa, ngatiisiye hama dzangu. Ndine imwe hama yangu vatete yange ine mari dzayo zvekuti panoverengwa mhene vaiverengwa, asi ndanga ndagara vatete ndine kakukumbirisa zvinhu zvevanhu, kungonzwa kuti dai ndangokumbira. So mazuva akapinda makist vatete, hama yangu ndiyo yakaita the first kuita kist. Neniwo vatete ndainzwa moyo wangu uchidokwaira kuti dai ndawanawo kist. Kuwana kist vatete kwaindisovhera disaster yava mubedroom mangu. Wardrobe yangu yainge yawa. Pamakumbo mana, maviri ndiwo ainge asara. Yainge yaita kakumheya, like yagwadama vatete. So waiti ukarongedza zvinhu wardrobe, zvimwe zvaida kudonha nemhaka yekuti wardrobe yanga isina kubalansa. Vatete, hama yangu ndichati Mhandlo yakandipa kist riya achitoseka kuti muchapiwa zvinhu nenhau yekukumbirisa. Ndakatoseka ndikati zvinhu zvipi? Varidzi veurombwa chaiwo chaiwo havatauri. Okay, vane mushonga chaiwo chaiwo havatauri. Ndakakwekweredzana nekist yangu vatete, ndikavata murumu mangu mava nezviorder.
After mwedzi ndipo pandakatanga kunzwa kuti murumu mangu mairema, maita sekuti kana ndakavata munoita upside down, kuita sekuti rumu yangu yasanduka position, mbedha wakurufu, rufu inenge yava pasi. Ndakashaya kuti zvairevei, ende pfungwa dzangu hadzina kumborejesta kuti kist yandainge ndakumbira ndiyo yaizvikonzeresa maproblems andaisangana nayo. Zvinhu zvangu zvakatanga kuita manyama mire nerongo, hapana chainge chichifamba, zvinhu zvainge zvamira kuti dzi. Kubva zvauya kist iyi mumba vatete, ndainzwa kuti mumba muno ndava kugara nevanhu vakawanda, vanhu vandisingaoni, asi ndichinzwa heavy presence chaiyo. Chero kunamata ndainge ndisachanamate, ndakufila occupied nekist. Ndikati gare gare ndorongedza kist iya. Zuva rainge risingaperi ndisina kumborongedza kist iya. Simba rangu rainge roperera kukist. Vatete, pandinopedza tonzwa kuti ndashanda, kwete zvekutamba. Chokwadi chekist ichi chakazobuda mushure mekunge ndazvishingisa kuudza mufundisi zvandaisangana nazvo pamba pandaigara. Mufundisi akangoseka akati ndainge ndarumwa nechekuchera. Ndanga ndakanganwa kutaura kuti kubva zvandatora kist kumba kwehama yangu, tainge tava bhandi nebhurugwa, tsika ndetsikewo, zvekuti ndaitoshaya kuti vanhu vanoti ane mushonga yekushandisa vanhu vaizviwana pai. Mufundisi akanditi chero vakazvitaura ndaisazvitenda, asi zvaida kuti ndizvionere ndoga. Vakauya vakaita prayer video vatete, vakanditi ndiburise zvinhu zvangu zvaiva mukist, musare kist semawiro ayanga yakaita. Vatete, yakauya ikatakurwa ikaendwa nayo kuchechi. Dai zvichinzi zvinhu izvi zvakaitika ndisipo, ndaiti idhiri rakarongwa, asi kwete, zvinhu zvakaitika ndakatarisa, ndichiona ndiri chapupu. Takapinda muchechi, mufundisi vakatanga kunamata. Makaita inzwi raichema richibva mukist, richiti chindisiya ndizorore, ndiregerei ndizorore. Ndagara mweya wangu hauna zororo. Izwi rakaramba richichema, mufundisi achingonamata. Dzamara ratisi. Mufundisi akazoti kist inopiswa vatete. Akatsanangura kuti hama yangu yainge yakabata mushonga, kukumbira kwandainge ndaita ainge atowana kwekuoverloadera mishonga yake. Upenyu hwangu wakadzokera kuita normal, asi hama yangu haichandifambiri. Ndatova muvengi. Tete, ndakadza chidzidzo musi uyu, handichivi chinhu chemunhu, ende mukandiona ndichikumbira, batai murove. Tete, ndakaitira mwana woumwe mukadzi utsinye. Nhasi ndiri kuchema kuti wandaita akaipa aitova nani. Ndingori nemwana komana umwe chete mukati meupenyu hwangu. Mwanakomana wangu akati nonokei kubuda mugota. Ndinoda kutaura kuti ndiri responsible for kunonoka kuroora, nokuti vasikana vake vaiuya kuzondiratidza ndaitoti ndiwane chekusvora. Vatete, akazonokwekweredzana neumwe musikana aibva kwaGotu, asi at first glance handina kumufarira. I thought aiva too low class for my sunshine. Vatete, apa aiva akanaka zvake, asi aiva dark skinned. Ndakashaya kuti Blakey ainge anhongwa nemwana wangu, aiva munhonga pai, asi vanhu vaiziva kuti ndiri munhu wamastandards, uye vanhu vainditi ndinoshusha, asi ine hangu kushusha kwacho ndaisaikuona. Kungoti chete I had very high standards, kungava kubva pachikafu kusvika pazvipfeko. Trust akaita go ahead akanororana nemusikana wake. Ndaigodii ndiye aingadiwa nemwana wangu. Kwaitawo kugamuchira zvainge zvauyiwa nazvo, asi makamboonepi munhu echi20 chakadaro ainge asingagoni kubika omelette chairo okulaita gas stove? Zvainge zvakangooma. Kutanga from scratch vatete, kutanga kutrena kuti 1. Akapinda mumusha muroora, asi ndaiziva kuti ndichamukudubura in no time. Ndainge ndisingadi kuti mwana wangu aroore. Ndainge ndisingadi kuti mwana wangu aroore musikanawo. Ndaida anobva kuhigh class, asi ndinofunga chakatadza Trust kuroora high class yaiva nhau yekuti aisava formally employed panguva yakasangana nemusikana, ndosaka akazongokumba. Vatete, muroora akauya akatanga kugara mumusha wedu pamba pangu. Ko vaigoendepi? Ainge asina kwekuenda nemhaka yekuti Trust murume wake ainge asina kwekuenda, plus ndainge ndamujaidza soft life, zvekuroja ainge asingazvikwanisi. Ndakawana chance yekushungurudza muroora vatete, ndichimushungurudza. Mwana wake ndaive ndisingabati, ndichimuwanzira basa ari muzvere. Trust aizviona, asi hapana chaikwanisa kuita, nokuti uyu ndainge ndakamisa mupitikoti yangu, ndakapedza naye. Kana Trust achinge aenda kumahasuzi kwake, ndaisara ndichinyima muroora chikafu, siya ndaviga makii emukicheni. Asi muroora ainge akashinga,
haana kupeka mabhegi ake. Ndakaona kuti muroora hapana kwaari kuenda, ndikamutsvakira nyaya ndikati aindiroya. Plus umwe musi Trust akandiwana ndichitotema ndichiti ndarohwa namakoti. Trust akatsamwa akabva aramba makoti. Ndakamuinfluenza akaenda zvake muroora. Kuda kuvhara nyaya yangu ndakabva ndatanga kuudza hama nhema kuti muroora aiva muroyi. Vamwe vaindibhilivha, vamwe ndivo vaiziva kuti zvandaitaura zvainge zviri mumusoro mangu. Ndakanzwa kupinda nemhepo muroora aenda. Ndingangoti chaakandiitira chaicho painge pasina, asi kuti maspiriti edu airwa. Plus ndaimuvengera kuti umwe musi ainge andiona pandakapinda neshamwari dzangu ndichida kukanganisa mwana. 3 years muroora aenda, Trust ari single. Indaiziva kuti Trust aida muroora, asi nhau yekuti ndainge ndamugadzira achiri mwana kuti anditeerere. Ndakaona kuti paminama anogona kudzokera kumuroora. Ndikaronga nemumwe musikana high class ainge asati aroorwa. Akauya Abigail Vatete, uye nekisi. Muroora wangu wekutanga vaiva ngirozi chaiyo. Abigail hamuki kuita basa, hawachi, anogara nemaneils akareba pano nekuMozambique. Hana respect neni. Ini ndini ndinoita basa, iye akagara. Hanzi hapana pakanyorwa kuti muroora ndimaid. Hembe dzake hawachi, dzemurume hawachi. Anotodana vanhu vema-part time ndivo vanotomumachira. Ndikati nditaure madhirama andiri kuitirwa naAbigail Vatete, ndingatonyora bhuku chairo. Ndiri kudemba muroora wangu wandakaendesa. Aiva mwana wakanaka chose. Dambudziko riripo guru nderekuti Abigail ane influence kuna Trust yekuti chero ndikada kutaura chinhu Trust hachanditeerere. Ndakaudzwa kuti mom, you have meddled in my affairs too much. Handizivi kuti Abigail uyu akaitei mwana wangu. Ava neimwe rebellion yava nayo. Ndakambotuma vanyai kumba kwemuroora kuti adzoke, asi mashoko akadzoka ndeyekuti hadzoki. Ndaida kuita counter kuna Abigail, asi muroora wangu akaramba kushandiswa. Vatete ndakazonzwa nerunyere kupe kuti muroora izvezvi wakatobuda munyika akawana basa rekudzidzisa. Akaenda nemuzukuru wangu. Vatete ndinoziziva ari pano nokuti akamboudza confession yake yaamwene vaimushungurudza. Mai Maka, uri pano, ndiregerere mwana wangu. Wainge usina kuipa, asi ndakatadza kukuda ndichiti uri low class. Asi kumwe kuwina Vatete idori loss. Ndaiti ndawina, asi kumwe kuwina kuruza. Ndiregererewo mai Maka. Abigail ishamu yangu yandakapiwa naMwari. Ndiri kurungwa, ndiri kuzviona. Abigail wacho zigandagoriya havhunduki, hazvitsvaki. Kanti ndoda kubvunza kuti kana munhu achiroora mukadzi wake anenge achiroerera mai here, zvekuti up class kana kuti high class zvebasa rei, kana muchida makoti akati xaxa, kana muchida makoti kanyatsogara zvakanaka, kana muchida makoti musaladi kamunomugadzira ndi you make him musaladi. Kana muchida kuti makoti aite high class kamunongomu upgrade naivedwe. Hey guys, tokutendai nekuona chironga kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Toda kungodzoka kwamuri zvakare ndichikurangaridzai mhuri yeZimbabwe kuti if you live in the diaspora, handiti kana muchigara kudiaspora, ndimi ma-breadwinners, we all look up to you. Saka ndiri kungouya kwamuri ndichikurangaridzai kuti ngatitorei diaspora insurance. Should anything happens to our people back home, tinowana pekutangira, because ndimi vanhu vachona. Ende ndoziva kuti kuita breadwinner kwakaita sei. Somebody left a comment akati, you live anxiety and fear in people's lives, uchivaudza kuti muchafa. The truth is, kutaura nezvazvo kana kusataura nezvazvo, nobody knows kuti anofarini. Handiti, saka ndiri kungotaurawo kuti ngative vanhu vakarongeka, tisazoyeuka bango mvura yadi mvura yanaya. Should anything happen to vanhu vari kumba, handiti tine vabereki vedu, anything can happen. Hapana munhu anoziva kuti zvomuka zvakadi. Should anything happen, diaspora insurance will give you up to £20,000 or $30,000. Pana vamwe sisi kuTikTok vakati vari kuda nhamba, ndichasiya nhamba idzi, Mutaura naTalent. He is a consultant from diaspora. Vachakupindurai zvese zvamunoda. Ndokutendai nekuona chironga kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvakare muzuva ramangwana nenyaya dzenyu. Ndatenda. Bye bye.